Withdraw kwakaita the United States with the World Health Organization takuona kuti kwakuisa malives evanhu vemunyika yezimbabwe vaidependa from madonations aibva kuUS. Panguva ino tichiona kuti Donald Trump kupinda kwaita onto power kwauya kwanyatsoexposa kuti vakomana vemuafrica they are against macitizens pamwe chete nemarights avo. Noti vasubscribe like on the bell icon. Vakomana naMutore Nyuve panguva ino iri panguva yakaoma, vatiri kuona macritics anyatsokuratidza kuti vakomana ava they are not here for the people. Panapa pabuda this ramuri kuona buda muTimes Live ramuri kuona kuti Zimbabwe fears US withdraw from World Health Organization. Anapa tipinda muchinjeri donoranyura achiti instead of crying foul over the USA withdrawal from the World Health Organization, Zimbabwe's finance minister from Professor Mutore Nyuve should tell the nation how the ZANU-PF administration plans to fill the gap so our kids can get their vaccination on a time, and how those HIV or TB treatment will get their medication on time. That is what governments worldwide do. The money assigned to the Ministry of Defense. Why do we need such a large budget allocation for defense in a country relatively at peace with its neighbors? Mashoko anobuda chitoko panapa vanachina kuti these guys they misplace my priorities enyika. Panoonekwa kunzi vana Mutore Nyuve instead yekuti vachiona kuti who zvaya withdraw USA zvaya withdraw from who, panapa vanofana kuchiona kuti aiwa madonations nemafunds avaireceive with respect kune zvakaita sana HIV AIDS, zvinhu zvakaita kana semavaccination yevana panguva inoyi havachisisina. Let them kuti vanyatsokuona kuti their budget yakukwanisa kunocover those aspects, but vakomana zvavo vanokukangamwa votondisa zvavo mari kunana defense, but nyika inyatsoonekwa kuti iri stable. Mbotudza mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi, pabvina comment section medu kuti mafunguro enyu. So subscribe or like, don't on the bell icon.